Nasi. Nyaya yangu yakarebesa saka ndichaita iri audio mozongoiplayawo zvenyu iri audio asi mondichinjirawo voice rangu kuti chinyatsochinja chaiko. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndine makore 40 ekuzvarwa. Ndakaroorwa ndiri kuma19 years. Murume akandiroora tenda kuti anga ari munhu mukuru chaizvo kwandiri. Ini ndine 40 pari zvino iye is 17. Ndakanga ndakamboitawo ndamitiswa kumashure saka ndakati pamukutsvagawo munhu akuziva ari mature. Tinogona kuti kuvaka chinhu chimwe chete. Ndisina kutoziva kuti ndaizvipinza pasiripo. Murume uyu haana kutanga achitaura mamiriro eupenyu hwake nekuti ndaitoenda pamba paaigara. Ndokuzozvinzwa papa kuti munhu uyu akangokonana padiki diki naadzimai vake vakaenda kunze kwenyika iye asingade asi kuveko variko. Mukadzi uyu akazodzwa vakamuudza kuti murume kuno kwakatotora mumwe mukadzi ndokubva iye adzoka. So kudzoka kwaakaita akangozongotambira zvakanga zviripo ndobva audzwa kuti ndaroora chichi ndokuzogadziridza nhau ini zvandisingazivi ndobva tapedzisira tangowe 2 vakadzi. Inini pamubarika meni ndokubereka vana 2 vakomana. Pari zvino mukuru atori ne 21 years, mudiki ane 15 years, zvichidudza kuti muwanano iyi ndagaramo from 19 years ndanga ndiri up to 40. About 21 years ndiinaye murume uyu tichigara tese. Zvinhu zvakatanga zvichifamba zvakanaka. Mwana uyu ane 21 uyu achiri mudiki diki chaizvo. Saka zvekumagore kubva kuma 6 months to gore murume akatanga kungoita zvekuti kumusha kwedu inini ndinoita zvekufamba, tinoita zvemudzimu nekuti baba vangu vakaromba chichi ndoda tinenge tichida kubvisa zvinhu nekuti takaziva kuti vanoda kutipedza tese. Izvo handaikwanisa kuzvipindira nekuti handina chandoziva nezvenyaya dzinzaravo. Ndakangomutotarisawo ndikasiyawo zvakadaro. Hakuna zvandaikwanisa kuzviita izvo, taingotarisawo vachiita zvavanoita. Vachibuda vachienda, vachibuda vachienda, vachidzoka vachibuda vachienda. Makore achifamba kubva mwana uyu wandiri kutaura aine gore kusvika izvezvi vachiri kungotaura kuti tichiri kuklina musha. Vanenge vachingotora mapostori, vakambotora n'anga, vakambotora chichi, vanhu vachipinda mumusha, vanocherera mishonga, vanoita sei. Pazoita dambudziko manje pachitanga kuti kuchienda mun'anga dziya dzaakuchimutaurira kuti madzimai vako vadiki ava vane mamhepo ari pavari, ndoari kuita kuti dzimweni dzenguva munonetsana. Isusu kunetsana kwedu kwanga kusisiri kunetsana kwekuti ndiri munhu aitaurisa kutsvagana nezvakawana asi zvakanga zviripo zvakanga zvave zvinhu zvekuti unonyatsoona kuti munhu uyu munogona kupedza kana 2-3 months pasina bonde mumba kana chii. Ukatanga kumubvunza pamwe pacho aigona kuudza kuti pane kwatiri kuda kuenda kumudzimu saka tanzi tinofanira kuuya takachena, saka zvekusangana pabonde izvi ndinoenda toosviba, tobva tangonyararawo tosiya zvakadaro. But nekufamba kwenguva unochinotaihwa munhu uya anenge achienda zvake kwaanenge achienda but aiva nemagemu pakati apa. Zvekusanganisa zvekuti munhu semunhu wechikadzi unozobatawo kana foni yemunhu uchida kuinvestigate kuona kuti chiri kumbokonzera kudai so chii. Wotarisa woona manje kuti uyu munhu uyu atori nevamwe vasikana waari kutodana navo vanenge vatoriwo vadiki kwandiri wacho ini ndikuti ndiri mudiki. Vanenge vatori vadikiwo vanenge achimhanya navo achididi. Ndongogutsikanawo kuti ndozvaanoita munhu. Ungosiyanawo nazvo ungoti ndigare inini ndakabereka vana vangu ndingogara pamba siyane nazvo. Hakunawo murume asingazviite uchizviudzawo kamufungo wonyarara.
Azosvika paexitendi yekuti mashoko aya anopuhwa kudzin'anga kuya kuti uyu ane mhepo chichi, aizoti kana akabvako anodzoka kumba osvika semunhu audzwa zvaaudzwa pamusoro pako, iwe hauna chauri kuziva. Munhu ongosvika akutanga kutokubata nekuseri kweruoko, akutanga kutiita zvisiri izvo zviye zvekuti kana munhu audzwa kuti iwewe ndozvauri, iye aisvika kubva azvitaura kuti kwandaienda uko ndaudzwa kunzi iwewe une mazimhepo ekumusha kwenyu chichi, matsvina chaiwo. Chindo ndangomutaura kuti kwemimi ndaibvunza manje, ko manga mazenge makutaura nezvangu, zvangu inini mukuzvibatira papi? Imimi mune mafambira zvemumusha menyu, ko zvangu inini zvemhepo dzekumusha kwangu zvinenge zvazouya papi? Nekuti wabvunza izvozvo manje taibva takonana totonetsana kuti inini nekuda kuzvirwira kuti handidi munhu anondiita kudaro. Kana wazvinzwa zvawazvinzwa ndimiri zviri nani ka undiudze inini uende. Ndakatomutaura kuti zviri nani unoenda kune vabereki vangu inini kwama dzangu, wotaura kuti aiwa inini ndanchifamba chigadzisa musha wedu, asi mukufamba ndiri nhau dzandasanganawo nadzo. Kana wavataurira morangana kuti kana muchidawo kuti muende munobatsira mwana wenyu obatsirika, moenda kune munhu wacho. Iye aida zvekuti ndingoenda naye, hanzi uya naye ndimubatsire pasina hama dzangu, ndozvandainge ndakuramba. Saka ndichiramba kudaro zvakatanga kukonzeresa kuti atange kutaura kuti ndiri kudherera zvinhu zvemumusha mavo, midzimu yemusha mavo handisi kuiteedzera, asi zvavanoita zvimwe zvese zvechivanhu vanhu, zvekurova makuva, zvekubika madoro nini, taitongoita zvezvekuti wamusha mevanhu hapana zvatingaite, uchingoita uchibikiswa madoro uchidii. Asi ndaizongoendawo kumba kwedu ndichitaura kuti ndo zvandinoenda zvazvinenge zvaita, vanhu vainyarara hapana akamubvunza. So mukunetsana kwedu kwakaramba kuchizoitika, kwaramba kuchiitika apo nepapo tichinetsana, apo nepapo tichinetsana. Ende munhu akatanga kuve neunhu hwekuti anogona kusumudza kana mudziyo mumba zvakaita kana firiji, ongoona kuti tine mafiriji mairi kana tine maTV mairi, anongosumudza imwe, iwo haupo, haakutauriri, haite sei, unongoerekana chinhu cheche mumba hamusisina. Paunomubvunza ko firiji yanga iri papa, TV yanga iri papa, yanga iri, unzwa achitaura kuti uri kuibvunzirei, hausiriwo wakaitenga, imari yangu yakatenga. Ndiwo wakaenda kunoitenga, asi mari yangu ndiyo yakatenga firiji yangu, iTV yangu. Saka paaizongotaurawo kuti ndechangu chinhu, ndaibva ndangonyararawo kuti munhu zvataura kuti ndechake, regai ndinyarare. Zvakasvika pakuti nyangwe dai tikaita kana chifuyo chakaita sehuku pamba, uchiti ndiitewo huku chile kumusha, nokuti tiri munhu atakavaka kumusha, ukandiisawo huku pamba chichi, iye akakupa mari wonotsvaga huku uchiisa mudanga muchididi, muchibhuridha huku dzichiwanda dzichididi. Munhu aipedzisira akuti akangofunga kuti ndine vanhu vandoda kupa, vasiri hama kana kuti chii, ndevanhu vandiri kuda kupa huku, anga asingatauri kana ngokukonsautawo kungokuudza iwewe kuti rega ndakupa ndakupa tora huku ndiri kupa nhingi, kana ndakudzitengesa. Ndaingomutarisa nonyarara. Paakazviita pekutanga ndikabva ndamubvunza kwe hamutaure here kuti ndakuita chakati. Tonzwananaka tobatsirana, totarisa huku dzacho toziva kuti aiwa iyi yoenda iyi yosara yoita sei, semunhu tiri kubhridha huku idzi. Iye anga asingataure, aibva angopindura muromo wekuti dziri mudanga nderangu, pamba ndepangu, ndezvangu, huku dzacho ndedzangu, imari yangu inenge yatenga. Zvese anongoti ndezvangu zveshe. And anoda kuti iwe kana ataura chinhu kuti nhasi auya nen'anga pambapa, anoda kuti kana n'anga yapinda yakusvikirwa yavhura matara ayo, newewo ufanira kupinda weimomo. Saka ini ndaita nharo dzekuti aiwa no, ini handina rudzi nema, handipindi nemumatare, ndozvandaitaura, pasina kupopotedzana kuti kutotsanangura zvakanaka kuti ini handizvizivi, handizvinzwisisi, ini ndotoitawo zvechivanhu izvi. Ndatanga ndaudzawo kave kwangu, wozondipawo go ahead kuti aiwa itai zvakadai, itai. For example akati akapa mwana zita rababa wake, iyeye mwana wedu mukuru,
Akazosvika time yekuti akati ndoda kugadzira style uru, mwana akagariswa pabonde akaitwa sese achingoita mwana zvisini. Ndakatanga ndichiramba, mukutanga ndichiramba nekuti ndaisazvinzwisisa, akatondifosa zvoni ndakasvika pakungozonyarara zvinhu izvi zvakatoitwa mumasomo angu ndakatarisa. Ndazvaitwa maitira vakazviita zvinhu zvakanetsa, ukuona mwana kuti kana kunditeerera kana kuita sei haana chaanoteerera, ende anongoita zvaangofunga mwana iyeye. Kana adai akamuka makuseni apa anogona kungodhumana neni pamusuwo, handikuite mangwanani mama kana kuita sei, inini ndongosiyawo ndotarisa zvakadaro. Saka takazoita ife kuti nyaya iyoyo yekuti anoti handidi kutedzera zvemudzimu yavo, takazonge takuchinetsa namanje. Ini ndakuti no, this is too much, achada kuramba ndingotambiswa zvinhu izvi ndichidai. Pandakamutaurira ndikati inini unoka, kana mune zvese zvamuda kuita izvi munototaurawo kuhama dzangu, nokuti handingarambe ndichingobika madoro ndichidini muchingondiitisa zvinhu zvamunoita zvemumusha menyu zvandisinganzwisisi. Saka zvimwe zvinhu zvinodawo kuti mutaure chichi. Ngatisii paya makaitisa mwana zvakati muchiti muri kupembera zita rake ndokubva agomboka, wakazvitaurire chii izvozvo? Saka mukutaura ikoko pandakataura ndikatoona zvinondinetsa kuti ndibvume zvinhu zvamunenge muchiti ndiite izvi, because last time ndizvoka makaenda kunyika yakakutaurirai kuti pakati pevana ava 2 vakatomboita nguva yakaudzwa futi, ndozvimwe zvakasimudza kunetsana kwedu. Ndokutaurirwa nzapa vana 2 vamuinawo ava, 1 wacho pane asiri wako, ndokubva vafamba vachitsvagana nezvazvo. Ndobva pazoita 1 wemapostora waimbosvikisa pamba achigadzira pamba achididi, ndobva vaenda kwaari vakati titarisirewo dare iri kune kwatazvinzwa kuti pakati pevana hapana asiri wangu. Ndobva uya aramba akati inini handisi kuzviona. Asi zvaakazoita manje muprofita wamapostori uyoyo, nhamba dzangu aive nadzo, sekuti akatombosvika pamba achinzi arare pamba asvibirwa ari muno muHarare chichi. Ndobva asvika pamba, inini ndanga ndisipo, ndobva apuwa phone number, kana wasvika pamba unosvikofona nhamba uwane kuvhurirwa gate, nekuti kana vari mukati chaimo kana kwasviba kudai havangona kutadza kunzwa. Iye murume akanga asipo, abudawo aenda kumusha. Ndobva apuwa nhamba dzangu, saka nhamba dziye munhu yakazogara adzichengeta ainadzo. Pavakanomubvunza nhau yevana, handiziva kuti iye akafunga sei, akandifonera. Ndobva ataura akati amai ndine nyaya ndinayo yandoda kuti ndingokubatisaiwo ndikuudzei kuti zvinhu mamiriro azvakaita, but musabatikana zvenyu, asi ndingokutaurirai. Ndokubva ataura nhau iya, ndisingazivi kuti munhu weye kwangu uri kutoda kutondida futi, kwakaita kuti azondiudze. Inini ndozoti akanditaurira chokwadi chaakandiudza, ndopinda mukudanana naye, but hazvina kuzoita fanika izvozvo. Ndakabva ndatongosiyana naye munhu iyeye. Paakandiudza nyaya idzodzo handina kuzombotaura naye, akaisa mameseji akadii, inini ndibva ndamubhloka, pazvapera zvakadaro. Saka ndakabva ndaitaura futi nyaya iyoyo. Murume haana kufara kuti nyaya iyi yakapinda munzeve dzangu, hazvina kumuitira. Ndikati ndiye ndichinyarara ndisingakutaurirei. Ndopaakabva agomboka. Kugomboka kwaakaita zvinoshamisa kuti zvekuti akabva abuda muimba yedu yekurara, ndokubva aenda kunotanga kunorara pafloor mudining. Achirara pafloor mudining, magumbezi achishandisa magumbezi angu iwayo. Ndokubva aramba kudya chikafu chandinobika, atanga kuzvibikira, but achishandisa zvakare midziyo yangu. Hembe akupura achitakura kuti ndakunobva adzokera kuti ndakunotanga kuwachirwa kwamai guru kuya. Mai guru vaye ndokwakanhingirikira kwaakatanga kudzokera achienda. Handizivi pamwe akatoendawo kumwe kunhu, nokuti munhu asina kugadzikika. So upenyu hwangu andishungurudza for the past 21 years. Kugara kwacho ndekwe kumbunyikidzwa. Bva asvika pakuti atama mumba muye, ndokubva ndamuti kana makagomuka nezvandakataura ndiregerere, sori chichi. Zvikanzi handitomboda kutaura newe, handichada kutaura newe, ndoda kutotaura nehama dzako. Paritoda hama dzako bhozi wakandiita se wakanditaura uchishora unoshora zvingirikini chivanhu chemusha mangu wati. Ndikati no, it's okay. So zvakatara process ye about a month and a half asingarare mumba umu, plus chikafu asisandipi. Vana 1 ari kubhodhingi, mumwe aripo uyu mukuru uyu ndiye aingopuwa kadhi, enda unotenga chikafu, tenga chaunokwana iwewe, kuitira kuti ini ndisawane.
ndozvavanga vakuita ipapo for the past 1.5 months. So hama dzangu dzakazouya, anasekuru angu, hanzvadzi amai nehanzvadzi dzangu ndokubva vagara pasi ndokutanga kutaura. Iye akati ini chanda kudedzera chekuti chete bedzi ndoda kuti nditaure zvandoda kutaura. Ndoda kutaura kuti 1 anofanira kunditeerera zvese zvandotaura, kana chivanhu chemumusha mangu anofanira kuchiteedzera saizvozvo, ende haafaniri kundipisa inini, haafaniri kuita nharo nechivanhu chemumusha mangu. And 2, vane kundibvunza kundikwesena about anything nezvechivanhu ichocho. And 3, kana ndafunga anything kuita pavana vangu haafaniri kundibvunza, hana right navo ini vana ndevangu. And 4, ngasiya nenyaya yekuti anongotaura nyaya yekuti audzwa chakati anoramba akanyarara. Ini chinoita kuti ndinyarare inyaya yekuti nguva nenguva anongonditi unonyepa, kana ndikamutaurira chinhu anongoti unonyepa, unonyepa. Saka zvinhu zvakawanda zvaitika mulife mangu zvokuti zvinoitika asi handimutaurire, ndinongoshungurudzika ndakanyarara nekuda kwekuziva kuti anoshandisa izwi rekugara achingonditi ndinonyepa. So handina zvandinotaura. Saka anasekuru vangu vakazomubata muromo akati aiwaka, iwewe haisi imba, haasiwo marongerwo anoita imba, ungati iye anofanira kuti kana wataura zvawataura anofanira kungoita chete. Iyewo semudzimai mumba ane raitiwo yekubvunza kuti zviri kufamba sei, onzwisisawo, odzokawo kuhama dzake otaurawo, isusu tomutaurirawo kuti aiwa izvi ita kana kuti wedu hatiite, nekuti chivanhu chiri pakawanda. Vanhu vari kuromba, vanhu vari kuurayiwa, vari kuti asi anogona kubva apinda matara, anogona kuzomukonzeresa mangwana, pamwe mozopedzera makunzi makabata imi musingazivi zvakaitirwa paari iye, mozomubata mangwana kana kuti mafamba apiwa mishonga atambira aita sei ashandisa, mangwana mozoenda pane chimwe chinzvimbo motaurwa kunzi uyu mudzimai anobuda muroi. Munozozvitambira sei kuti mubvume kuti ndimi makanga makaenda naye panzvimbo yamakaenda naye kuti uroi uyo uzoita seuzenge huripo? Isusu tinenge taakuda kuti torai uroi hwenyu, munozozvifambisa sei? Zvakanetsa izvozvo. Ndo nyaya yangu maitiro yakaita zvokuti handichaziva, asi ndinova kuti I think marriage yacho kana yakadai zvaramba mukomana sha handichatozvikwanisa, nekuda kungozivawo kuti zvinobatsirikawo sei kune mhuri yeZimbabwe, kune vachateererawo. Ndozoteerera kuti ndozive kuti zvinhu zvakadai zviriko here, zvinhu zvakadai chingave chivanhu cherudziro chinomanikidzirwa pamunhu wamusina rudzi naye, muchingoita sei kana zviriko kuti murume anotama mubhedroom ofunga kuti kunyima mukadzi bonde. For the past 8 months ndopanakapedzisira kurara naye murume wangu, asi mumba ndirimo. Iye haana chaaiona chakaipa. Ndakambotanga ndichabvunza achitaura this and that, heiti toda kuenda, ndinozofanira kunge ndakachena and so on, ndichingonyarara tichisiya zvakadaro. Nguva ichitokura ichienda, pazera rangu nerake, iye atokwanisa 70 years nerangu ine zera 40 years, ndinoiitawo sei nyaya yakadai? Zvori nekurebesa nyaya yangu, ndatoita ndichikata but pakati pesa pane zvimwe zvinhu zvizhinji zvakawanda chaizvo zvaiitika. Ndangoti nditangirewo pazvakanyatsotangira kunetsa, ndinzwa kuti ndinobatsirikawo sei kune vachabatsira, napaine vanondibatsirawo vandibatsire. Maita basa.